Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndisana ndo chokwadi. Ndese andotara umbo chokwadi. Pachaswa nemosha. Ndikanyika njaraswa nemosha. Mwari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Wamusori Changamire. Yes. Inini zita rangu ndoitwa Tondere Chisasa. Nhau yatinayo inhau yeminda. Nhau yeminda yakamira yakadai so. Mai baba wangu inini akaroora mumwe mudzimai wechipiri anova ndiye ane mhuri iyi. Zvadaro inini mai vangu akaroorwa 1961 ndo pakaroorwa mai. Aroorwa 1961 achigara nababa paigara natezvara. Vobva arowa kavivo baba pakanga piwa nababa wavo nasekuru ndo pakavakira baba. Mai obva baba akaroora akatangira madzikoma ake futi kuroora. Saka vaita varora 4 pambava ndipo pakati mai inini taungana varora. Mai obva aenda kunotsvaga pekunogara. Oreva patiri kugara nhasi uno yadhi yaakabata 1973 ndo pakatanga kugara mai ipo vatiri kugara isusu. Saka wagara kudaro 1981 baba akanga ari kubasa ndipo paakauya namai nini maiwe awo. Gare pachea mbuya. Mbuya gare pachea. Mbuya pachea. Yes. Ndakumbe. Wagara ndo pakauya awo wabereki nevana vavo. Togara isusu takanga tichigogara namai. Baba akanga akugara kwamai nini. Sita kutongo kuchengetwa namai. Dzimba dzedu dziri padhuze less than 100 meters pamai nini nepedu. Asi taitoita almost 2 months tisingaonani nababa pambava. Mai achingotichengeta. Kuzoti tagara 20 ini ndobva ndaroora 2009 2010 ndobva ndapiwa unzachi iyo namai chiwakawo apa. Ndawaka paya patagara ndinoinda ndiri kurenda. Ndipo ndakachiti rimwe zuva ndabva ndadaidza baba. Baba honai magariro takaita. Ndiri kukumbirawo kuti dai matipawo kuti tionewo ndima yekuti tirime. Tiri kurenda apa handishandi. Asi ndiri kutozimanikidza kuti ndokwanise kurira nemusamuri. Ikanzi inini handina pekuti ndikupe pekuti urime. Ndikati alright zvakadii zvakanaka vandangoramba ndichirenda. 2017 ndobva ndadaidza sabhuku. Sabhuku yambotienzanisewo chimiro chiri pamba pedu. Sabhuku akabva asvika. Musi wandataura nasabhuku, sabhuku akanditi no, nhau yako iyi yakanaka asi haiti kuti ndiye kunokuenzanisai iwe mimega. Zvikoro zvakuvharwa komana ava vanenge varipo. Inenge iri holiday. Ndikugadzirisei muri pamwe chete. Ndikati pakanaka. Saka sabhuku akabva azouya. Akati ndauya ndataura nevakomana vaya. Vakomana vati imimi chiendai munoronge zvamaronga. Maronga mozotitaurira. Kurati sabhuku akatitonga tiri tega isusu vakomana vasipo. Ndobva ndangomutsanangura sematsananguri kuita aya. Akati nhau yenyu ndainzwa. Akabvunza baba kuti baba chimiro chirapa zvakambonyatsamira sei. Baba akati inini vanava pandakaroora mukadzi. Vanava ndakanzi iwewe chengeta. Asi kana wachengeta kana wazoda kukuchengeta zvinenge zvakubvawo kouri. Asi hawafaniri kutoti wange wachigarawo panapa. Asi kana wazongoda kukuchengeta iwewe ndezvako zvakwauri. Ngati alright zvakanaka. Saka imi muri kuzviona zvakanaka ere baba chimiro chiri apa. Imimi muchipiwa vanava makapiwa chinangwa isusu pakuziva kwangu inini ndepekuti munhu anonzi tiri kumupa anenge paine chiri kutoripiwa. Saka tibudirei pachena kuti zoti kana paine chamuri kuripirwa imimi titsanangure tigare takadini takaziva. Baba akati hapana ndakangonzi yodini chengeta. Ngati kana zvakadaro zvakanaka. Tobva tagara. Saka baba wabva ashaika 2020. Baba ashaika 2020. Tobva tagara dare nana sekuru nemadzikoma. Chimiro chiripo baba ashaya. Apa tiine dambudziko ratinaro toti kurima isusu hatina. Saka tochidini?
Wanasekuru wakati isusu chiripo ndechekuti mimi wana mimi minda ndiya baba wenyu namai wenyu. Saka mimi chione zvekuti hatina zvatinokwanisa kuita baba musina kutigadzirisa. Kazi wakomana wacho aripi? Wakomana wanga wasipo wanga watobva patati panhamo bababa kuenda kupi kudzimba dzavo. Mushure mekunge watosiya futi baba wacho ari kurwara. Vatora mai wavo. Baba igara kwa mai nini? Asi musiwa wakasiya baba vaenda namai wavo kutaundi. Baba asara ari pambapa wakamusira aine mushandi. Tagara inini ndini ndakazotoudzwa nemushandi uyo. Akaudza mukoma atosangana namukoma ari kuenda kunotengesa matomatoes. Tikanzi mukoma imimi ndatosangana nemi. Dai muruziva chimiro china baba inini changu ndiri kubika sadza. Ndongoisa mumba. Ndozoenda kunotora mapureti. Sadza riri risina kumboyiwa pane 4 days. Ndiri kuita zvinhu izvozvo. Mukoma akanditaurira kuti ndo chimiro chiripo muninini. Saka todini ndikati ndinosvika sei ikokoko kwacho. Baba isusu haadi kutona. Kata muninina iri radambudziko handei. Ndobva tasvika baba wakangorara. Baba muri kuyere. Hana kuti rakangosimudza musoro vangonditarisa. Chikanzi namukoma akati kurunge porridge. Apa ndiri kurunga porridge ndiri kufonera mukoma ari kuHarare. Mukoma ndinoda dambudziko riri kunoku. Asvika baba vatamutsukura takatodaidza muzukuru wanga ari padhuze pamunda wake uri padhuze. Auya tibatsire vatatomubatsira vatatsukura baba vaya porridge re. Mukoma akati ndatofonera mudhumeni. Chigadzirira baba ari kuya kunokutora. Ndobva baba kuchipatara. Tabva baba kuchipatara vanamutore nivha ndauya kunogara naye. Baba ati tagara. Baba ndipo pakati mwanangu inini ndarwara. Zvino inini zvandarwara. Dai musha wangu uyu ukasaparara. Dai mazvita angari mwana mukomana. Ndiye ndaifungidzira kuti pamusha pangu panapa azogara. Zvino zvari mwanasikana. Ndakuti iwewe ndiye uchazochengeta mwana uyu. Kati baba inini ndiri mwana ndinotambudzikawo. Ndinozozvikurira here. Akati zvakwaura asi ndo mashoko andiri kukutaurira. Kati ndazvinzwa. Kati zvakanaka. Saka baba washaya 2020 ndipo patakasara tagara. Mindi hatina kumboibata sekutaura kwanga zvanga zvaitwa. Ndipo pa 2022 mai wavo vakomana vavo bva ashayika. Ashayika ndipo 2023 wobva waita nyaradzo. Tobva taenda kuna tete. Tikati tete isusu onai tiri kungorenda. Hazvaita here kuti minda yairi mababa wedu iyi tomboishandisawo isusu timbomire zvekurenda tose zvinhu zvakaoma. Tete akati inini mwana wenjadzi zvori kutaura ndiri kuzvinzwa. Asi inini munhu akandipa dhishi rekuti ndiwe uchaona baba ndiye ashayawo. Saka nhau dzemusha wakagadza inini handichapindimo. Zvamaita imimi zvakwamuri. Kati tete zvakanaka. Saka tochidini zvamakutirasirira. Kati inini ndizvo ndotokutaurirai. Kati zvakanaka. Saka tobva tati 2024 uno muna January mai akabva aenda kumusha kwavo anobva kuMandareni. Obva arongedzerwa koroni yake 50 kgs ne4 bags 3 ZD ne1 retop. Obva waya akati vana vangu ndatumirwa izvi hanatotsarukana kuti mava ndiri kuchengeta munin'ina. Zvino vakomana vanditi masvika kwenyu kune mvura. Ife koroni morima sezvo muri kunonoka kunorima. Mozokasika kusima koroni kuitira muzokasika futi kugamika pachinyi panzara. Toirimira papi. Tikanzi paminda yababa wenyu. Paminda yababa wacho iwo umwe wacho wakanga wadaidza mwanakomana wamakore mukoma wavo anogara kumba kwavo kuti chiuya urime munda uyu. Muito nechibage. Tikazi notodini mune chibage. Saka pane pawakanga wakohwawo koroni iyo. Vagwere ndipo takabva tasvika vatarimira koroni yayo yamai. Vasikana madzimai edu ndio akati namai endai munorima. Kati zvakanaka. Warima koroni yatokura ndafunga inga yamumabvi muno. Tobva tapiwa masamoni akanga aribva kucivil court. Dispute. Tikazi muri kudiwa musi wa16 May kucourt. Kati alright zvakanaka. Tobva tatoenda kukoti musi wa16 yawo. Saka munyama yatakaita takanonoka netransport kusvika kukoti. Vatasvika tikanzi anyenye yatotongwa. Mutongo wapiwa ndepapa ine 3. Papa ine wanga wachikumbira protection order
nepeace order nekumacost hanzi vanofanira kupeya macost. Tikanzi mutongo wabviswa ndiwo macost, imwe itu yasiwa iripo. Tikati alright, zvakadini zvakanaka. Kanzi isusu hapana patisina chekubatsira nyedu, panapa tatopedza nemichenda iyi. Tikati zvakanaka. Tobva tatodzoka kumba. Tichisvika kumba vatapiwa mapeace order aya sanhasi. Hapana kupera 3 days. Koroni yedu yaibva watopinza gejo. Yobva yatorimirwa pasi. Zvinotodini? Ndipo ndakabva ndanzwa zvasha. Tikati regai ndidzokezve kumakotsi. Tobva tafambira nyaya yakumakotsi. Tobva tapedza kumakotsi vatapiwa judgment. Kanzi nyenyu susu ndeye traditional leaders. Zvimati munobva kumaruzevha. Chidzokerai kuma-traditional leaders. Ndiko kune nyaya yenyu. Tobva taenda kwaShesamanga nejudgment ino ndakatonzi refer to the headman. Tobva tasvika kwaShesamanga. Tobva tataurawo neShesamanga. Shesamanga ndiyo nyaya yatiinayo. Tiri kunetsana nevana ava wakauya nababa nechimiro chemunda. Wakarimira koroni yedu pasi. Ishe akazotipa judgment. Akatipa mutongo wake, akatipa judgment yake. Ndiyo ine mapepa ndinawo aya. Imepu yepamunda ipo papa. Imepu yepachimiro chemunda mamiriro wakaita. Saka judgment yatapiwa kansira kari kudzikako. Asati atotipa judgment iyoyi. Takanotongwa musi wa 20 July. Tatongwa musi wa 20 July. Akatiti nhau yenyu inoda kuti ndisvike panzvimbo. Ishe tikati zvakanaka, akasiya chindimirirai mbichana kuti ndisvike panzvimbo iyoyo. Nekuti sabhuku akashaya. Saka ndichatanga ndambogadza sabhuku. Ndagadza sabhuku. Ndozouya nasabhuku atinenge tagadza wacho tichionesana nzvimbo. Tikati already zvakanaka ishe. Tobva tatogara ndofunga pakaita 3 weeks asati auya. Apa patanya yedu iri mudare, mabhuru edu ari kutorima futi. Isu nyaya yedu iri kutongwa uko, iyo vari kurima. Kati alright, ndabva ndatombofundira chete. Kana nyaya iri mumatare, tinotenderwa here kuti tikontinue tichishanda. Akati no, hazvifaniri kudaro, chiromirai. Kati hatikonawo mwedu ari kungorima. Kanzi mirai. Kati zvakanaka. Obva ati zuva rejudgment riya robva rauya. Akauya musi wa 21 August. Achibva aona nzvimbo. Tatenderera nenyadhi iyoyo. Tichitendera tichionesana miganhu nechimiro chiripo. Obva ati alright, nzvimbo ndadini? Ndaiona. Nzvimbo zvandaiona ndakuchiti muganhu inzira iyi. Nzira iyo inonanga straight nepamba pangu. Ndikati ona inzira yamuri kuisa muganhu, ona iri kubva yapamba pangu. Pakudiridza paya pawarutodiridza futi nedzimba dzangu. Dai mati ombichana. Ndikati alright, ndazvinzwa. Pane mukotopeya uri nechemumu. Ndikati ngatichite straight. Nepamukotopeya ipo papo totsvaga straight inongokwidza kudai. Ndikati alright, zvakanaka. Mwana womukoma wangu vachibvunza akati, ko musha wasekuru uyu misha 2 iyi. Hongu hatirambiwa kuti muruti inodaidza kuti gadzani. Ko musha wasekuru wangu uyu. Ndikanzi alright, ngatichisei zvakadaro. Mozoya kujudgment musi wa 30. Iyi nyaya tamboiona kuti yakamira sei. Kati alright, zvakanaka. Vatangoparadzana paya. Musi wa 30 wasvika, sabhuku ndiye akazotitaurira mashoko akati no, judgment kunoku yachinjwa chati handipo. Munouya musi wa 3. Kati alright, zvakanaka sabhuku, matoita basa nokuti takutogadzirira kudini kuenda. Musi wa 3 isusu tisi takadzika kwashe. Vamwe vedu havana kutoenda. Tosvika kwashe tikanzi marasika madheti. Sabhuku ndakatomutaurira kuti munouya musi wa 7. Kati hatisina kutozviziva ava. Ikanzi hadzidzokerai. Tobva tadzokera musi wa 7 ndobva ndasvika tikanzi imi makandinyepera kuti mushande wasekuru. Saka nemusha uyu muri matsotsi manyeva. Musha wawe kwagadzani. Ndikati saka imi mishe zvamuti musha wawe kwagadzani. Saka ndokuona kuti baba vangu anga asina musha here. Kanzi baba vako ranga riri bhuru. Zvandatotaura kana ndatopa judgment yangu ndizvozvo. Zvatopera chiti ukada watotaura takutokupa ndiro. Ndikati alright, ishe ndazvinzwa. Ndo judgment yandakaenda. Saka inini haina kundigutsa
kusvika ndakasvika kunoku ndo mashoko andinawo. Alright. Saka nyaya yako iri pekuti mai akauya newako nevana wake. Hongu. Mai auya nevana wake. Wanawo ndiwo wakudzinga iwe mumusha. Hongu. Alright, it's okay. Ndia apa ari kuresponda ndiani? Wana here ndimai here ndiani? Responde ndiani? Wana. Mai awo ndiwo mai wangu wakandibereka. Awo ndimai akakubereka Ehe. Alright. Ko wana wacho wamai nini vari kupi? Vari pana. Right. Saka ari kutaura pakakamirira vamwe ndiani? Alright. Yes. Namira pamberi pedera mambo mutasa. Namira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndoda ndezvechokwadi. Ndikanyepa njaraswa nemhosva. Ndikanyepa njaraswa nemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari arimubatsira wangu. Ndoitwa Alex Gadzani. Takauya zveshuwa pamusha ipapo na baba. Baba wedu iye Sachizaza ndianga akarora mai wedu. Takauya tiri vakomana vatatu. Hauna hauri kutaura kuti mani. Right, regai ndikaita. Kuti munhu akarora mai yako ndi hamba baba wako. Alright. Right. Ndoda kuzwa makauya namai. Anditi? Asi musiri wana kani? Boy kwaChizaza. Ndo panoda kuzwa ipapo. Alright. Tatisiri wana kwaChizaza. Right. Saka takakurira pamusha ipapo. Then pakarorwa mai ivo vanoti baba Chizaza vanoti ndakaita agreement nanasekuru wenyu kuti imimi ndichakuchengetai panzvimbo panapa. Ndakuchengetai ndichakupai nzvimbo yekuti mugare ipo panapa pachona ndichakugurirai masende kuti mugare muri panzvimbo ipo panapa nekuti ndizvo ndakawirirana nasekuru wenyu. Saka apo ndakarorawo inini ndakabva ndatopiwa nzvimbo yekuzi iwewe waka apa uyu uchavaka apa uyu mudiki uyu ndio uchagara panapa pamba pamai panapa ndio changa achigara ipapa. Saka zvadaro takawaka misha. Ndofunga ndakapiwa 1993 ipo stand iyoyo kuwaka. Munin'ina wangu akapiwa pazasi madhiga iwo anga ari ekwamai. Saka zvadaro takagara pa 1993 uya kusvika izvozvi nyaya yakambotongwa sematauro akaitwa kuti Sabhuku pavanga kuti tinoda minde. Baba vakadaidzwa akataura kuti ndadaidzwa kwaSabhuku ndikataura nyaya yekuti vada kutorera minda iyi. Ndakati hazviiti kuti minda iyo itorwe nekuti imimi ndakakupai. Sekuru wenyu wakatouya panapa ndikamupangidza masende kuti bhozi wakayakati wazukuru wangu wakazoapa papi pekugara. Wakauya wakavapangidza kuti makagara apa neapa. Saka izvozvizvi makugarepi maugara panapa. Saka tagara ipapo ndoapo pakazoshaika Sabhuku akati tikatopinda mubhuku apo takatopinda mubhuku wanin'ina kuti tese tikapinda mubhuku titori mubhuku imomo. Sabhuku akadaidzwa akataurirwa akati ndo zvapo vana vanenge vachigara panapa anything mune chekuita newana munenge muchizoona wana. Saka zvakazonoitika ndezvekuti baba wakashaya semataurwe zvaita kuti zveshe taigara nababa taigara naye kweperiodi yakareba iyoyo. Asi dambudziko rakazonoitika nderekuti mai vakazorwara. Arwara zviri serious BP ichichi akatorwa nemunin'ina wangu wakamuendesa kuchipatara. Asi baba wakasara pambapa aine mushandi wataibhadhara kuti waone. Saka period iyoyo wagara baba arwara wazorwara takamubuya inini ndikamutora ndikamuendesa kuchipatara. Munin'ina wangu akamutora akatombomuendesa kwaMutare kwakuna mai. Izvo andisodonzwa. Ndoda kuzwa paminda. Right, paminda ipapapo. Chakazoonetsa ndechekuti pashaika baba ipapapo. Baba Chizaza wakashayika 2020. Mama vashayika 2023. Pashaika ndo pakusimuka nyaya yekuti isusu truda yeminda. In fact havana kutanga nekutodaro. Wakatongouya nekutongopinza geji. Kwakutorima panzvimbo paparurima munin'ina wangu. Kwakutorima kuti saka zvadaro wapinza geje kudaro. Ini ndazongotaurwa ndiri basa kuti ndo zvadini ndo zvaitika pamunda parurimwa. Tikati kana zvakadaro ngatiende kupi? Ngatiendei titaurire Sabhuku takamutaurira. Sabhuku akati aiwa ndakambotaura nyaya iyi baba wacho akanditaurira nyaya iyi
akanyora tsamba akati inini nyaya vanhu havasi kuda kunditeerera mitemo yangu yandiri kutaura, ndava kunyorerai tsamba muende kucommunity court tikunyorerei peace order kana muramba muruda kubvutirwa chinyi minda iyoyo. Takaenda kucommunity court ndopa yakati endai kuna zvava kuda makotsi izvi mune mautoda interdiction kwakuenda kucourt kwakuchinonyorerwa mainterdiction aya ndopa wakauya havana kuuya kwakunyorerwa mainterdiction wakazoiapila ukazi ngaidzoke kwaishe Samanga tibva taenda kwaishe Samanga tibva tanotongwa kwaishe Samanga. Ishe Samanga wabva watipa verdict wakauya kuinspection sematariro zvaita. Ishe Samanga wabva wauya akati makore amagara akawandisa uye makapiwa nambaba wenyu iagreement iyo yakaitwa initisi hatigoni kuzvichinjinuraba agreement yakaitwa iyoyo. Saka zvazviri regai tikupei iyo ndinadzo samba dzacho yasabhuku yacho neyaishe wacho ndinadzo dzese. Alright, it's okay. Ndazwa. Nyaya pairi chaipo rupaone. Nyaya chaiyo iri pekuti mabeneficiary e-estate yachizaza ndio wana chizaza, wana wa chizaza. Asi dai mamuru nditaura kuti mai wenyu ndiye akanga ari muridzi wechi wemusha. Saka pakafa mai wenyu, you are entitled sewana wake kubenefita kubva kuestate yani ya mai wenyu, because pari kugara chizaza pamakaya pachigara pamuchigara panoti chizaza. Wandela uzvati pakatsvagwa ndimai handisi sure. Chokwadi akatsvaka stendi kubva pasekuru chizaza. Baba akatopiwa nababa wake padhuze ndo pakazochita warora wanga wa4 mai ndo pakati iye ndimai akanga ari muroro wechi2 vachizochinja kugara. Pandoda kuzwa stendi kwakazofira baba wenyu yanga iri yani? Yanga iri yangu yadini ndakatsvaga. Mirai chizaza. Izwai mutana imimi mai ndimi mai wawa handiti ko mai awa uripi? Wakashaya. Wakashaya 2023 ndo patanga nyaya. Right. Ndo pandikutaura ka. Imimi mai hamungatsvagiri umwe mukadzi kwekugara. Ndi mama murore. Kuti murume warora murume wake mukadzi wake. Imimi mochinotsvagira murume mukadzi wemurume kotsvagira stendi. Zvingoite. No, ndinoda kumbopindurwa. Chakakupai simba imimi mai yekotsvagira umwe mukadzi wemwe murume wenyu stendi chii? Iye anga asikagoni here kuzvitsvagira ega. Asingozwa mbuya ndimi murubvunzwa. Inini ndakatsvaga stendi takawanda ipapo waroora. Ndibva ndatsvaga ipapo. Sabhuku akati bata stendi muchawanda vanhu munomu. Ndibva ndabata hanzi imimi makatsvagira mumwe mudzimai stendi sei? Handina kumutsvagira ba. Handina kumbomutsvagira stendi ba. Saka mubvunzo wendu wemuri kupindura handi wenyu ba. Ndabvunza inini kuti paigara mai nini nababa panga pari pastendi pani yachizaza pari pastendi pababa ndiyo yandoda kuzwa iyo. Saka nyaya yedu ikuchitangira mai kuti pafa baba andizvo baba ane here mwana wakaita nemudzimai uyu mumusha umu? Hana. Wakaita wakashaya kunze akashaya ka it means hapana. So it means kuti baba namai wakatogara wese asi hawana chawakasiya. Ndizvo here? Hawana chawakasiya. Chawakasiya chete wana wakauya nemukadzi. Ndizvo handiti? Ndizvo. Meaning now kuti stand iyi pakauya mai nini painzi pachizaza. Saka pafa chizaza nemukadzi wake stand remains chizaza chi property. Handiti? Haibenefiti nemunhu asiri chizaza. Mira izvo. Then zvamuri kutaura zvokuti wakaitwa outside agreements
baba nanatezvara handizvo tezvara aiuya kubva kumusha kwake kuya kuita agreement nemusha machizaza knowing very well kuti wana hawasi wachizaza aida kuya kuita agreement yechii koiye tezvara atikatezvara mutemo wacho vanhu unoti chii mwanasikana akazvarira mumusha wana vanogare vanogara nambuya nani nasekuru sei sekuru akaprefer kuti wazukuru wake aende kuita agreement yekuti wagare kumukwasha asingagari nayo iye because situation yanga iri papa idi aiziva imimi wazukuru mese muri wazukuru wababa umwe chete here muri wazukuru wababa umwe chete here mwana wamainini wekuya nababa muri wana wababa umwe chete here Tiri watatu. Wadwana baba watatu wakasiyana. Ngati tiri mirai dauze ndati muri watatu muri wakomana wangani muri 3 wana baba weindi baba umwe chete here kana wana baba watatu wakasiyana vakandosiyana ndiwo wana baba watatu wakasiyana vakasiyana wana watatu right saka dai baba dai chizaza akazobara anga baba number 4 saka chakazoita kuti chizaza azvipe chiwindi chekuchengeta wana watatu vamwe varume vasingazivi kuunza umusha machizaza chii ende chinonzi aende kuita agreement nasekuru kuti ndochengeta angari kunyengererei chii chiripo pane chinhu chisiri kubuda apa pane chinhu chisiri kubuda apa because uyu haangaendi kuita end agreement natezvara uku kuti chengeta wana wemwana wedu watatu wana nababa wakasiyana mai achiziva umwe naumwe kuti baba wake ndeuyo baba wake ndeuyo chakaita kuti mai asaendese wana wake kune wana baba wake chii chakati mai aiziva wana vari watatu kuti baba wake ndi John uyu ndi Peter uyu ndi James sei asina kuti iwe Peter kuna baba wako James mai wenyu uri pano here wakafa mai wakashaya. Saka no izwa tocheck kuona kuti nyaya iri chii iri papi ende tokosa kubatsira sei because for sure izvozvi zvika kuclaim yachizaza hamuna claim because zvinoitika zvinhu zvemisha izvi pachiwanhu minda yesekuru inorimwa nemwana yorimwa newazikuru chinhu chedzinza hachikwanisi kubuda mudzinza chichiburiswa mudzinza nemwana umwe chete alright paakaita agreement iyi chizaza nevamwe wake natezvara wake iye handiti ko wamwe anga aripo wemhuri ndiani ngo chinhu changa chidhiskasa natezvara ichi chinhu chemhuri kaichi chinhu chemhuri ichi achidi munhu wani anga aripo umwe ndiani because nyaya iripo ndeyekuti ka zvese zvatiri kuita ka hatina chatiri kuziva kuti muagreement mamwinei pane here chakanyorwa chiri pasi chamungatirakidza kuti vanhu vakawirirana zvakati because hatingazivi pamusoro icha mirai chakanyorwa hapana asi michamuruziva chete kuti pakaitwa agreement kuti agreement yachanga iri yechii hapana noziva ende chaizopa chizaza simba rekugurira wana wasiri wake kuti iwe unogara apa iwe unogara apa iwe unogara apa chii akamuona nyashi pairi kuti hauyi iwewe mandorikanda munomu kupinda musha mandorikanda uku ini ndoti wana mukoma wangu wese hawazivi ndoya nemukadzi wangu nowana wake 5 ndobva ndati nzvimbo yangu yandakapiwa inini kuzi ndiyo sheya yako yasekuri ndorikanda ndobva ndagura ndichisheyera wana wemukadzi wangu apa wemhuri handina wandataura naye chimbotaura hako right pamusoro iyi right stand mataurirwe zvakaita ndezvekuti tisati tatouya kogara ipapo hanzi takutsvagirai stand
yekuti muite sei mugare namai wenyu. Ndakutsvagirai stand yekuti mugare nabo tiri kuselbon. That was just after the war. Takutsvagirai stand yekuti mudini mugare nani namai wenyu. Ndoapo takakazi stand iyi ndakaikumbira kuna Sarupango yekuti mi mugare because ndakaona kuti munhu yangu yakura saka imi ndakatokutsvagirai pekuti muite sei mugare namai wenyu apa. Saka stand yanga iri kwa Sarupango saka ndakakumbira Sarupango kuti stand iyi andidini andipe ndumuone pekudini pekuti mi mugare. Ndo saka iyo stand iyo ndopo. Izwa nyaya pairi bamba. Nyaya iri poka. Angati ndakutsagirai pekugara bairi. Pari unogara nemi nemukadzi wake. Azviiti. Iye aifanira kakatora mukadzi wake. Wobva anogara mumushamani machizaza. Because mukadzi ndewani? Ndewake. Womugurira stand papisi yake machizaza. Imimi wana wamai. Wobva akutora wobva ati wana ndakutsvagirai stand iyo. Iye asikagari papi ipapo nemukadzi wani wake. The fact yekuti iye angarugara ipapo nemukadzi wake it means ndepake. Ndopane nyaya ipapo. The fact yekuti angachigara papi ipapo nemukadzi wani wake it means ndepani ndepake. Saka the moment you panoita pake it means akafa panoita papekwani pekwa chizazi. Titesa ndisi. Saka inini chikundinesa. Inini pamusori ameno ndikabvumira kutaura. Ataura hako baba. Right. Chiri kundinetsa ndichokuti inini ndakapiwa pangu pekugara munina 1993 ndikawaka ipapo ndikawaka dzimba dzangu 1993 izvozvi zvamuna 2024 the same name nin'ina wangu the same name nin'ina wangu aipa pamba pacho pari kutaurwa pamba pacho pawaigara ipapa because isusu takapiwa kwedu asiri pamba pari kugara akapiwa ipapa apa because unozogara ipo papa ndi munin'ina wangu last born munin'ina yeye akanzi iwewe ndiwe uchazogara panapa abva atonzi gadzira dzimba idzi dziite zvakanaka nokuti iwewe ndiwe uchazodini uchazogara pandiwe kusira ipo papa. Iwe chikuwa chako chizaza ipapo. Pane mvudzo wangu zandipapo. Pane mvudzo wangu ndiye kuti mwana akaitwa na baba wenda na chizaza na mai wenyu. Dai anga asina kufa. Aigara ari mupenyu. Aigara kupi? Kana imimi papa topiwa mva ndiripo. Iye adai anga aripo ari mupenyu nasi. Adai ari kugara kupi? Because by right ndiye muridzi wechi wemusha iwo. And ari muridzi wemusha ndiye aizokwa accommodate imimi. Not kuti imimi mumu accommodate. Ayo. Saka iye akashaya ndiye angari kupedzisira ndiye akashaya. Saka ari mpenyu ndiye angari muridzi wemusha. Kicheni yaigara baba wako yekupedzisira. Ndio ine chikuwa chakwa chizaza nditi. Muning'ina ndati kicheni yakawakwa na yaigara baba wako iwe na mai wako yekwa chizaza. Yezoka. Pachiwanu. Ndo makachemerwa ere. Aiwa. Achemerwa kwa maikuru. Akaenda kwa maikuru. But still aigara kuno. But still aenda kwa maikuru. Asaigara manditi. Saka rukwira muchikuwa ichocho ndiya. Muning'ina wako unokona kukwira iri muchikuwa chekicheni yakasiywa. Chakanoita. Aimboteerera zve. It's okay. Chiwanu. Unogona kuti muning'ina wako anogara mukicheni imomo. Achiita zvinhu zvekwagadzani because mazuva anagadzani kai. Muchikuwa chekwa chizaza. Zvinoita here. Kana iwewe unogona kupinda mumba imomo uchitaura. Mutori nekumba kwenyu kai. Uchikuya uchikuwa iwewe. Kumba kwenyu ndepi? Isusuka. Apa paruti damdziko ndere kuti tingati wadi isusu atisinyatsuzwa kuti aiwa ndinotaura pa kuchizopiwa apa aipiwa kuti iwewe ndiwe wakugara panapa isangoti kutodini kutopiwa ndio wakapiwa takapiwa izwai ndosaka ndiri kutaura kuti chamakakanganisa handika kicheni iripo ine chikuwa ari kukwira muchikuwa imomo ndiani? Hapana chizaza ari mukamba mukicheni imomo.
Saka ari kukwira mukicheni ichocho chikuva chemukicheni machizaza ndiani achipira kunani? Paari kukwira muchikuva ari kuombera achiti pamusoro yeani? Because haakwanisi kuti pamusoro yebaba, because baba ari muhaso yenyu. Haakwanisi kuti pamusoro yesekuru, because sekuru ari muchikuva hani. Saka ari kukwira muchikuva achiti pamusoro yeani? Amen. Enda haakwanisi kukwira kuti achiti pamusoro yemai. Right. Because chikuva hachisi chani? Hachisi chamai wenyu. Right. It's okay. Akamukatizwa totizire chiwanu ndo chiwanu icho. Saka izvi katauya panapa handii kuti doga kutsvakira mhosva aiwa, asi doga kukorekta kana paine chiwanu chisina zvakanaka. Ndosaka ndati mai wenyu nababa wakaita mistake kuti pamakauya waifanira mai wenyu kunokuvakirai kicheni yenyu imimi muri wangani? Muri watatu. Asi dambudziko ranga richaita ndere kuti kicheni kwacho muri watatu ikoko. Angachakwira muchikuva muri watatu ndiani? Because wana baba wenyu muri watatu wakasiyana. Chikuva chamamu chavakirwa ndimai iko chakwirwa chinzi nani? Ari kupira midzimu yekwani? Mai wenyu nababa wenyu adopted father waifanira kunge wakanga wakamakisheni mangani? Nhatu. Umwe naumwe yani yake wozvikwirira muchikuva mani make. Nhasi ndizvo takaita. Inini nepangu, uyu nepake, aone pake. Nhasi ndizvo. Uyo uchitiri uyo usamunongedzere kicheni yachizaza. Inini nepangu. Wati iwewe pane pamuri watatu pane akasiyiwa akazi ndochagara mukicheni. Iye kicheni yacho zvayakaitwa apa yakambovakwa baba pavakavaka kicheni wakati kicheni hana kuivaka zvakanaka, akatombomuvha kubva pastendi ipapo ndikatombogara naye inini. Uyu akalaidza kuti iwewe gadzirisa musha wani wako. Akasvika akazi iwewe chiputsa because takaiwaka nezvidhina zvisina kutsva. Iwewe chitanga panyowani musha uyu chiputsa musha iwowu utange kuwaka nezvidhina zvakadini zvakatsva. Angari akakutaurai kuti chiputsai ndibaba akanga akangwara akatya kuti akutaure kuti putsa chikuva chiruma hachisi chako. Ndosaka akati endapo putsa zvese utange panyowani. Kwakuda kukutaurira kuti enda uite zvani zvako, asi kukuti akutaurire direct zvazvo zvisingaiti. Kwai yakazinyaya zvidhina kopa zvazvo zvisina kutsva musikagari mwe. Saka chakazoshamisa nekuti hazvina kutsva sei machembera kudai. Aiwa iye wakangoti hanzi iye akwete inini ba iye apa wakataura munini kuti iye chiwaka iwewe bosi panapa pakusara baba kuchenda unoputsa uwake patsva zvinhu zvako iwewe. Saka akawaka kicheni nekaflat kake ipapo. Saka dambudziko renyu imimi newana wemufi riri papi? Right. Dambudziko redu riri pakuti minda iyoyo tiri kurima ndiyo wakuuya kodini korima, asi apa takakwira munhu ega ega wakapiwa pake, uyu wakapiwa pake, tese munhu ese family iyo kwamaiguru nekwamaini munhu ega ega wakasirwa apiwa pake iwo uchaguma apa hatisi ma0.25 chaiwo atiri kuya kapisi kacho atakapiwa. But izwai zvibambo pandiri kutaurira munhu wababa unani ava vakomana kwavari kubvawo wari kubva pekuti pamakauya pamuri ndepenyu isawashe iyi ndezvedu ndepanoti chizaza hapakwanisi kudaidzwa zita rani renyu ba imimi bambo, because baba wenyu baba wamuri kuti baba imimi ndichizaza. Saka hapakwanisi kudaidzwa rimwe zita. Ndo hondo ine ndo dambudziko riri apa kuti Yesu hamungarambi kana akakupai akakupewa. Munoziva zvinoita rudo. Rudo unoramba mai wako nababa wako akakubara. Ndo kana wanyura unoramba. Akamura. Asi unozozviona gare kuti ndanadi ndananyura. Because baba wenyu aifanira kusiya akagadzirisa chii nyaya. Because akasiya honzwa mumusha. Imimi mai wenyu vari upenyu hana mbokupai kahindi here kuti kumusha kwenyu ndepi? Anongoti bangotiradza kwasekuru. Asi wana sekuru anoziva mati wana sekuru anoziva kuti mai wenyu vakabva pasei muzobarwa.
sekuru uri sekuru wakashaya wacho hanzvadzi yangu akashaya watosarawo hwana wese wakashaya. But manje kuona nyaya pairi pinde kuti imimi hamuna simba rekurwira zvinhu zvekwaChizaza. Chamunokwanisa kuita kugara pasi nechii nevakomana nemhuri yekwaChizaza. Isongori vakomana chete baba, zvakutoda mhuri yese yekwani yekwaChizaza. Mhuri yekwaChizaza yochiita decision yekuti onaita vakomana zvakaitika zvakadii zvakaitika, vakomana chiitai kudaiwo, asi kwatakukupai iko kana takupai hakuchadaidzwi nezita rani raChizaza, chidaidzai nezita rani umwe naumwe rekwani, because nyaya iyi yanga isikadi sabhuku, yanga isikadi Ishe. Because sabhuku haiupindira pakati penyaya yechi yemusha yedzinza, achaloketa land yedzinza, ari kupinda achiti chii manje, ari kualoketa achiti chii. Akataurirwa nababa kuti ndawapa kupinza pakati pamwe. The problem ndeyekuti iye baba wenyu aita zvinhu zvakanaka asine the wrong people. Zvamunotaura izvozvo aifanira kuzviita nehama dzake. Vanhu vangu vari very critical kuti vazive nenyaya iyi ihama dzake, not sabhuku. Because even paakaya kumusha aifanira kusuma mhuri kuti vakomana ndauya nevanhu vangu muchii, ndakweva munhu wangu nemasanzo ani. Do you know kuti nhasi ukafa iwe you can be a problem kwaChizaza? Pangu inini pari kudzigadza, tinonzigadzani ndio sandishandisa. Mira izwa tati gadzani ndiani? Gadzani ndini ndiwe, asi waritora papi zita iroro? Kuna sekuru wangu. Sekuru wapi? baba mai baba wani mai wamai andi angona how complicated nyaya yako baini kuti uri kutora zita rasekuru anditi rasekuru kwakabva mai kuya koshandisa mumusha me boyfriend ya rora mai ndiani because wakaisiwa huko kai akakuisira huko iyo ndiani achitaura kuti matsananguro zvakaitwa ndeyekuti stand iyi ndakaitenga kuzi ndakaipiwa nasarukwete kuti ndakaipiwa nasarupangu ndakakumbira sarupangu akandipa stand iyi saka ndiopo makugara saka iwe uchachigara apa iwe ogara ndi baba Chizaza. Aiwa uri kuona problem tutwala nyaya kuti baba Chizaza anga iri madzimai mangani mai 2 aine madzimai 2 arizi aiti nhasi wagara uko mangwana ru kuzopedzira ati kwa maikuru hachauyi augara kwani ndiko akazorwarira asi afa wakanochemerwa kupi akanochemerwa kwa maikuru arizi zvinorewe izvo dai rinoitwa ina rauria rakaitwa mai panobva marongedza mangwana acho nana sekuru wenyu because imwe mishaka inongoti governance pamwe dzine dzakareruka but musha uri straight wazukuru vanenge vakauya navana vakauya namhaiyo pasiro yodzinza redu musi unobva mai ndo musoro zvadini kunze kwekuti mai achiri mupenyu anenge akakutsvagirai kunze vana vako vachazogara uko because muyadhi yedzinza iyi zvinokunetsai mangwanizvi because iyo kapfuma wafaka wana Chizaza havana chaunoita baba wana Gadzani wakauyawo futona andiona babucho saka urikuona complication saka iwe unombotsvagawo pakuti maiyo zvakafamba sei baba wangu aripo inini ndikuti nyaya iripo enda kwana sekuru kwana Gadzani wakutaura kuti baba wako ndiani uye udaidzwe nezita rani rababa wako usadaidzwe nezita rana sekuru uyu ndiGadzani the same applies kuno umwe unoona Gadzani wese wana sekuru matsotsizvo ndo rukavira uyu Chizaza wakablindwa kuzi wanawa baba wawe 1
Nanhasi ndizvo taingoti. Akaona. Akaona. Aiwa isusu ndiyo taingoti azi baba wenyu but hatiziwe manje kuti aswazokura manje. Baba wenyu wani but hatiziwe manje kuti baba wacho ndwapi ndio damudzi. Aindozi baba wenyu wani. Asi kuti ziwe kuti baba wacho iwani zvakambomira sei. Ndaipo baba. Hatina utsanangurirwa. Aiwa. Inini honde yangu iri pana sekuru. Bo sekuru haiuya achikushandisira surname yake mumushami wa mwana. Aifana kuenda kukutorai wonokupai kugara kumusha kwani kwake achishandisa surname yani yake. Like right now izvo hamuna claim kunzvimbo kwazisa. Hamuna because kwachizaza chinhu chite chemhuri. Awa hamukwanisi kuwadzinga pamunda wababa wavo because ma direct beneficiaries. Baba wafa. Anditi munhu wada yarunisa naye nhasi mwana akaitwa ndimai wenyu nababa wavo. Ndiye munhu wada yarunisana naye nhasi kuti tosheya sei property because wana wababa umwe chete. But now kuti munetsa nawo imi zvokuti mukatoita magatsi eko watorera mapeace order. Kotora peace order neinterdict yekutorera muridzi wenzvimbo. Because apa mutu anachoka kuti akadi hatiziwi takauya. Tauya bva takutowa uzi ndo panapa. Tiba tangopiwa. Tangopiwa. Ndikuti Ari kuri kumba kwenyu munhu ari kudai waita sei. Tomboti iwewe ndiwe muridzi tomboti chinjai nani. Iwe waizvifambisa sei? Inini tingamwe because isusu kana chinhu waita zvokungopikuzi apa iwewe wakugara apa. Anditi hauna isusu kwakungoti mimi muchazondishengetawo. Ndakakuchengetai because isusu kapekutanga chaipo we tried to move out. Baba akati azviiti kuti mumove because makura this time makula kuita move out asi ndakakuchengetai. Anditi wataura. Asi ndakakuchengetai mimi you don't move out. Nyaya iripo ndeyekuti baba ndakubvunza a very simple question. Izvo makachengetwa ndibaba makura nhasi marezwa makabvisa here. Makaitei kwachizasa. Ari kana wachengetwa matendo acho kunobhadhara kwamarezwa. Marezwa kwachizaza makabhadhara here muri vatatu because makachengetwa nemunhu asiri baba wenyu. Avakomana aitoshaya baba kuti uripika ava ari kuchengeta imimi. Makura marezwa makabhadhara kuna ani? Tinawo takabhadhara. Ndo saka akati hamuendiba ndisina kumbodzorera mari yangu mbichana. Chinitengerawo shuka ndimbomwe tii muri panapa mukaenda hapana chindozoona. Mapedza izvozvo makuchiti afa manje moti right iwo afaka wana wako kuti akuchiwatonera nzvimbo yacho iyo ndo mubhadhara watiri kukupa. Anga agara atipa kudhara. Akakupa izviri unlawful. Haanga asina kodzero yekugowa chinhu chemhuri. Dai dada asina kuenda nempachizaza baba. Ada akaenda kutochinja bhuku kana maigara kwachikomba waifana akaenda kukutsvagira kugara kwaimaenda naye kwamandeya kana kwanyama ende. Kwekuti nhasi hapana munhu adai mukubvunzai kuti muri kuita apa. Because ngepenyu. But the fact yekuti akanokutorai uko kuya kugara nemi mumusha mune vanhu. Ndo patidambudziko ipapo. Imimi nyaya ingori apa iri simbo. Wana sekuru hawangambofuwese zvokuti hakuna rumboziva kuti mumbori wanani. Go back kuna sekuru mubvunza umwe nawo moti sekuru baba wangu uri papi, baba wangu uri papi, baba wangu uri papi. Umwe nawo morakidzwa umba kwake. Marakidzwa umba kwake moenda umwe nawo moenda musha kwake. Kana mafunga kuti muda zvokugara kuriko kwamakurira kwamajaira. Andizvo. Munhu wamakawinga iko hapasina. Because munhu wamakawinga ndimai nababa. Adopted father. Adopted father is no more. Your mother is no more. Saka chekuchagarira pasina. Kana vanhu varipo pamurugara waine tsitsi waridzwe chino. Go back and sit down nevanhu ava. Kwana chizaza. Not to fight them. You are not supposed to fight them. But you're supposed to kugara navo pasi zvakanaka. Mokumbirana moonesana. Then handimi kuti vanhu vakambooma baba. Because kuti mukure kuzosvika ipapo waripo wachionawo. Dai wakanga waine hasha. Modai makasoenda kare kare. But the fact yekuti muripo it means vanhu vanonzwisisa.
Saka go back and sit down now. Motaura nawo zvakanaka. Don't fight each other. Don't fight them. Because issue iri pekuti apa maakuwafaita over chinhu chawo. Dambudziko ravo kuti maakutirwisa imi pachinhu chani chedu. Because hawataura kuti munhu wemutaura nezvawo ndibaba wedu. Akaonenyeerwa. Nyange ukaenda kwese kwamuri kuenda unozi chinhu chamurwira ndechani? Tozi ndechababa wedu. Iwo uchati ndechababa. Ndechemurume wamai. Iwo uchati chi? Chinhu chandikurwira ndechechi? Ndechemurume wamai. Umwe rusumuka chichi? Chinhu chandikurwira ndechababa wangu. Zvatosiyana. Saka nyaya inapa is not about fighting them, but engage these people. Muwirirane, muonesana. Anditi isusu dariro harisina kuti mwa yangu nokuti tidare toti dzingai vanhu. Tikuti aiwa, tikuti isusu nzwisisanai nevanhu ava. Muwirirane, muende way forward. Anditi but mimi kana mati mimi hamudi kuwirirana nawo. Hazvava kwamuri. Yes, because kana makutokukidzana zvokuti spring yakutodira mvura kitchen yemunhu wacho makutorimira koto koroni pasi. Uchakaudzingwa. Kurimira koroni pasi yarimwa yakura yamu knee height. Murimira pasi. Akamgona. Ndozvatotama izvo zvinhu zvakadaro izvo don't expect those things. Garisana zvakadii? Zvakanaka muwirirana muita sei? Yes, haiziwo dambudziko rako rekuti mai akangoitawo zvakaita. It's not your problem. Asi mai aifanira kusolva maproblem ani? Ake asati afa. Kuti asakusiya akakuexposa sezvo makaita izvo. Right now you are exposed because sekuru akaikuitira huko hapo. Mai wacho hapo. Stepfather wacho hapo. Akamgona situation yamuri. But the bottom line ndeyekuti hamusi wana wemumusha. So you cannot claim anything mumusha umu. Zvamunoda zvese taurirana nevaridzi vemusha muwirirana. Wokupai kana kusakupai. But mukaita zvokufaitana manje kumakoti. Hazviiti. Alright, sungai mumutesi. Yes. Chakatipa simba rekuti isusu titange kuwaka ipapo. Inyaya yekuti iye atotara stepfather wakanditaura ini ndaida kutodzika kwamurara. Ndakuda kuenda kushanda. Akanditaurira kuti inoi stand inoi haisiri yekwachizazaba. Asi chandakaita ndakakumbira inini kunewe kwarupango kuti dai zvaita ndine mhuri yandakabva nayo asi handisida kuti ndiise mukati memachizazi asi ndira kuti iye unopayo pekudini pekugara ndakauya naana mai wayo saka wakazwa kuti mira rupango uri Rupango panapa vakakomberwa wacho rupango aiwa handidi rupango mukadzi ndoda rupango murume maripo baba drive imi muri rupango akaita agreement ndiani ndibaba wenyu baba ndibaba mamuripo here ndandiripo here ndakuziva ndandiripo mamuripo alright pakazi kudii wakati sachizazi aita mukadzi wake uko ava waigara kuneko waigara kumafalls vanga kuti semhuri vachigara kwawaigara wakaiswa dhemu rimwe magetsi saka pakati vanhu vangobva mukipi saka ndipakazouya aishanda kusorobhoro ndobva auya una baba vangu inini anga abata nzvimbo kambani yabvisa yadzora maboundary raro kambani yoto kambani saka ndipo akatanga kubata wana baba zimba mastenzi saka wabata kudaro wakazoti pakazouya umwe muzukuru baba ibvati muzukuru zvauya chiti ngatichipote kotsvaga kuti gare iso watoda kugara kuti gare kusefi stendi ibvati baba akati ndichasira vana pawachakura wanozowaka pane iyi saka muzukuru chizaza wakabva apakazwa kuti ndozviripo aibva ndaona baba kwachiti baba sekuru ndane mhuri yati kurei nemhuri imwe rusorobhoni saka ndiri kumbirawo nzvimbo yenyu onei ndione pekuisa mhuri riri sango
company maburi mukambani company yapeka idza boundary raro kubva kuda kuti ite reserve area ndipo wakabva wapiwa goerwa pake uyu pake riri sango wakatanga kutema miti yakaita seizvozvizvi awachitema pawo kusvika wawaka wachigara wakadaro kusvika pauzokurawo kwakaita mhuri wopisherwa pokugara nababa wavo awosherwawo pawo umwe naumwe nestendi yake nepekurima vanhu ivavo. Munoziva here amai ndowaziva murora wangu mukadzi wemuzukuru wakanga waripi ipapo wanga uchitogara kuseri kunditaura kwaigara stendi yakatotsvaga wasipo watori kuseri wakazotouyawo kusherwa kuti uipake ndo zvakaitika saka mbuya vanyepa zvawatotaura ngezvekuti unyepa zvawatotaura bcause wese wakatosherwa uyu pake riri sango mirai bambo mati papa risango riri sango rikatsvagwa ndiani patsvagwa nababa wangu inini akaranga riri sango robva ratsvagwa ndibaba wenyu baba wangu ndiye akatsvaga stendi iyoyo atsvaga stendi iyoyo pakauya muzukuru vachinja kuenda kutsvaga pamwe kwatiri kugara izvezvi kubva apani vasiya apa angasiya achiitika kuti ndichazosira vana vakazopa muzukuru wakakumbira muzukuru ani uchizaza zvatopera akapa muzukuru ani akapa muzukuru ani chizaza saka mastendi ndiani but angari kukumbirira kutsvaga kwakaita nzvimbo kwakuri kutokumbirira mhuri iyi bcause wakati nemhuri yangu ndibvana kusorobhoni saka mai vantu vakatoziva kustendi yeuko uyu wakazouya wakatozodaidzwa wese bva washiyaniswa uyu kwake riri sango ndo izwai bambo pane nyaya mati uyu maikuru angatogara kuseri ndobva auya ndokubva azipakwa maini ndobva anzi chii pakwa. What does that mean? Maikuru garai apa mainini garai apa zviri kurevei mushawani ari kutsvaga misha iyi ndiani mainini ari kumukadzi wani maikuru ari kumukadzi wani saka misha ndiani aiwa ndinoti ndebhosi aruti wakatikumbirira iye wakati ndakukumbira kuti mimi muwane pekudini pekuzogara imini wakati tiri kukumbirira imini mbuya taurai tizwe ndazwa muda kutaura ndiri kuda kutaura nyaya mwandiona kuti handichafambiba ndatohairwa motika kuti ndizive nyaya yemukadzi unobva kure kudharwa henu muri kuzwa kuti awo areke kudzimwa ngewana wari kupengawo muri kuzwa here kutemera munhu koroni yarima wena wati wari kucheka koroni wari kuti wadliwa sadza kune mvura yakanaya nyamwaka munhu unaipinda geje kutema ndipo wari kuti dibi baba chizaza ukizaza baba wangu ndiye sabhuku mungoziwa gwiriri Justin sekuru mungomuziwa mundiri mwana wako gwiriri sekuru muri sekuru wangu muruziwa ndiri mai wa Sauro mazviona sekuru baba wangu wakaenda kuya kokumbira wanasi chizaza wasara mukambani aenda namukoma Christopher murumbwana wasabhuku kuya kuwapa kuti wapiwe stendi haana kupiwa pangoro pangu wanga ane bhuku ere bhuku rakarire iwe rupango une bhuku ane bhuku ere ripi angane bhuku rupango igomo iro angane bhuku randoro ende rupango iri kwasanyamani gomo rododora iro kere ndori negwana ichasanyamani gomusoro rupango angane bhuku ripi randoro ripi rikaizi randoro riripi izo ziri mapepa acho ariko ungadale nyaya mabhuku izo ziri kwagwiriri saka paida kugadzwa sabhuku ndoro wachoka pane zvakazoitika atopiwa wangari musoro saka
wakagwirira wakazoyabva wakanya zvese zvakaita musisema sabhuku ndoro bambo uri kwashe muparutsa ndokuna sabhuku ndoro saka sabhuku yotaura nezvake ndiani ndoro rupango mabhuku unozvira ndoro sekuru ndiyaizi ndoro. mirai bambo mukapinda munyaya dzemasabhuku nemadzishe ndo kwangu ndindopinza vanhu ivavabasa zvino kana makuitira inini nharo indii ndogadza masabhuku nemadzishe saka iwewe ndiwani igweta uri loya uri chii mai handichazivi because ndini ndiri kutaura kuti uku hakuna sabhuku hapana sabhuku gwirira toda kutogadza muzvare chinomanunura ndiye muridzi weapa pakati pasamanga nasanyamanwe pane muzvare manunura unozviziva toda kutomugadza handisi toda kutomugadza saka iwewo bhuku rarupangu rautora ndezvariripapi randoraripo ndio paisvikira muzvare achibva kwasanyamanwe ndipaisvikira pandoro ndoro bvazoita kupa kwagwirire muchibva waya sabhuku izvai bangu asi nyaya yedu handiti yayo handiyo nyaya yedu ndeyekuti ava vanhu ava wari kuklema chinhu chisiri chani chavo imi mune manguva yekuti mufakazi kuti mutauriwo zvamunodii zvamunoziva asi chandafarira chamataura chandoziva chandafarira ndechekuti mati chizaza ndiye akauya achitsvaga chii nzvimbo ndokubva apiwa nzvimbo ndokubva ati mainini kupi uku maikuru kupi uku because chizaza warwara kusvika mukufa ari kugara kustendi yake nani namainini asi paazofa ndipo azotorwa kuenda kumukadzi chii handizvo saka zviri kurevei apo zviri kureva kuti dai uku kwakuine mwana kwamainini wachizaza ndiye anodari kusara nemusha wachii kufa kwaita mai nababa defekti yekuti hapana mwana asiwa newawiri avo musha iwowo unorivheta back kudzoka kumba kumusha kwani kwachizaza wese hautorwiba uchiiswa somewhere else no unodzoka kwachizaza because munhu aunza vanhu apa muridzi weapa ndichizaza orai kana bhuku orit mubhuku chai mumandoro makanyora muchiti apinda mubhuku ndiani paakatsvaga stand makati stand mapani iwe sabhuku zverupangu titaurire wakapinza munhu mubhuku ndiani gwiriri nguva yachipapana gwiriri wati iwewe munhu akaenda kupangidzwa kuti rupangu because rupangu anga ri sabhuku vanozvataura kuti sabhuku ndorere aikona izvezviba before ipapo pacho pamakamupinza ndoro iyeyo makamupinza kandi sabhuku ndoro rupangu wautaura handisi ndatakapinza chiti stendi ndeani pamusoro asiri sabhuku iyo wakapinza panguva yacho iyoyo papa aina sabhuku gwiriri panguva pakaitika kuti sabhuku gwiriri ndiye sabhuku gwiriri ndiye aripo ene ndikoko takaita sei takaenda asiyo wabva wataura zvakanaka watanga aripo ndi sabhuku gwiriri ndiko makaenda kouyu ndorori panguva bvepi aiwa auyu apa aurira ndepekuti stand ndiye anga ambopiwa iye stand yacho nasabhuku gwiriri bhozi yanga iri yawo ndiwo pakazochipa ani baba chizaza ezve according nematsananguriro ezvakaitwa izwai bambo the difference is the same uyu anga apiwa ndokubva apa akapani chizaza abva apa isusu akapani chizaza akapa isusu chizaza haana kupa imimi because there's nothing but written kana kuti chii parutaura kuti makapiwa nachizazakaenda imimi hamusi wana wekwachizaza nyaya iri pekuti hamusi wana wekwachizaza ndo pane nyaya makapinda mega mati aiwa hatinopinda te isusu takapiwa ndibaba chizaza atikaenda kwasabhuku ndiye akatipa iyeye wakapiwa akapiwa nani wakapiwa nababa wacho
pasitende wakapawo ndiyo akatomupa kati wewe Pachizaza havanotomboona anything baba because mai wewe isusu takapiwa naye handizi kuti isusu aiwa isusu hatiziwi hedu kuti tine mhosva ipi asi isusu takapiwa zviri official akaenda kwasabhuku kotaura izwai bambo musaidzika mai musaite pressure yasaiudzikira musaite pressure tati zvinhu zviri very simple andizvo Chizaza ndiye akaenda kokutorai kwamamuri kwagadzai andizvo ndobva uya nemi kubva kwenyu kwagadzai ndobva ikokupinzai mushamani machizaza anditi uyu ndobva azofa anditi ari mumushamani machizaza Chizaza une mhuri yani yake une wana wani wake asi imimi hamusiri wana wani wachizaza now wana wachizaza waruti baba wafa tisu madirect beneficiary yeestate yani yababa but imimi muruti aiwa baba wenyu angane wamwe wana kusaidi isusu wakasiya atigowera nhaka ndizvo mundi argument yenyu kuti muruti imimi isusu takauya vatagowerwa nhaka isusu kutouya kwaibouta kuti ndakutsvagirai hatisi kukuisai mumushomo asi ndakukutsvagirai penyu pekuti mudini mugare imimi ndini ndakukutsvagirai nekuti ndadhonza sanzo nemai mati wakatanga nekukura zvawakaita aiwa takachengetwa kubva rini kusvika rini kubva mu1977 kusvika rini 77 akashaika 2020 saka muchichengetwa muchigara papi tichichengetwa handiri muona tachengetwa kuda tikubva kusorobhoni ndipo takazida kutsvagirai pekugara ndisoda kuti muyeba da kuti kutsvagirai penyumi pekuti mudi mugare ndakutaura nasekuru Rupango andipe chistende kuti mimi muite sei mugare saka ndopo takaenda kunogariswa ipapo ai wari kusaidi takatogaturana amuona pakataurwa naishe pawakana mai wako uri mukuru kuna wakomana wambuya handiti makatoya matokura mushame wanu mai avo wakaona here muchisvika takaona makaona tikatogara iwo mama mirai ndiri kundikuta iwo mama mire hatituzimira baba Iwewe wakauya watokura mai wako akarorwa imi matokura makachengetwa nastep father handiti makasvika here mumusha mweyamwe payadhi yasekuru Rupango yakutaura pasina munhu ba pasina munhu baba ine miti yakadai ko uyu mbuya kuti makasvika aripo aiwa mirai takabva tese kusorobhoni pamakabva kusorobhoni paine miti yakakura dai maigare makasvika mukasvikira pai aiwa apo mirai taienda kusorobhoni tine kudzoka taitokwira nekudzoka uchisvikira pai papi kubvunza ari aiwa tinoda kuti aienda muidzoka tinokubatsirai musaise pressure tati pamaienda pamakauya nachizaza makauya nachizaza papasina kuwakwaba mini kuti pamakauya nachizaza mune pamakasvikira makasvikira umba ipi makasvikira papi inini chandiri kuziya patakabva mirai mukuru pakati penyu muri tundi ndimi saka hautauri chiro mai ndoda mukuru 1980 ndipo takazobvako ndio akadzika wacho ndio akadzika wacho apo ndio akadzika wadzika imimi makasvikira kupi patakasvika pane imba yambuya wakabereka sachizaza masvikira pambuya chizaza tikuda chete takasvikira pambuyani takasvika tati makasvikira kupi ukati takasvikira kwambuyani saka zvakazoitika mumashure zvese izvo mama akuoparatira munobva pamba pambuyani Chizaza. Makazoita zvese zvamakazoita izvo muchibva mushamani muizogurirwa uzive wakapo ndi baba handiti muri kubva papi muri kubva
tiri kubva apa. Iwe unopenda picture kuti makapuwa independent of Jesus family. Ndo picture unopenda iwe. Which is wrong. Pangada kwedza dotsana. Pakakubai. Izwa moterera. Atisere modzingwe ba. Kwakinoleja kuti baba akatipaka. Babi masishe. Kwakanaka. Mukaoma muzoroka. Muchadzingwe imi. Baba akatosheya bozi anganywa kadzwangani. Wairi. Pamadzimai ake mairi, imwe muri ibloodline rake, imwe muri bloodline rake banditi. We cannot brave muri kwachizaza. Bozi mimi mauya. But baba akakupa iwo. Ndo kutanga kuiza hwaro kuti muzowirane kuti kumbiri. Bozi yoyo picture unopenda kuti isiso sekurubango akati patitori independent. Like akapa iwewe. Aizopa iwewe. Muri kubuwa kwa rubango njipinda kubhuka. Zvisine nechizaza family. Aiwa aiwa uyu ndiye akauya baba ndo akapiwa na sakwa. Erera shamwari. Chini icho chazochana muromo bvura zvakendezvi. Terera bozi hamusi wana wachisasa. Simatorera changamira ndiri. Kutobhenefita kuistate yachisasa. Rino rirake risati ramboitika pasi pano bozi mimwe mishaka unorongedza mangwana emukwafa. Bhururu wenyu. Handiti. Asi apa tiri kuti imi mambo uri kuti dai madzoka. Magona kutaurirana zvakadi zvakanaka. Claim yamuda kuisa kuti mudhara wada kutaurwa nemurume uyo kwayo. Atinotombochizwa bozi rupango hana bhuku. Gwiriri une bhuku. Ende ndiye achiri sabhuku nanhasi. Handiti. If you go against gwiriri, you go against mhuri iyi yagona. Zvoda kuti tidzike pasi titonokumbira zvakanaka. Iyi stendi yekupedzesera yaigara baba neminde yachoka. I think mukomana yekupedzesera irresponsibility yako iwewe nanhasi kuona kwangu. Kuti bamunini munomuti akwane papi. Ona chizaza wotorawo uku nekwawari kare. Old stand pakavira baba ari kwamainini neminde yacho. Uku wakomana ngoramba uri ndaona chimepu chiri apa handiti. Iwe oramba uri pauri. Umwe oramba uri pauri bamunini otsvagira kugara. Otherwise zvitori nani. Ndo parunetsa pacho. Ndo parunetsa kapozi awaruti mimi auomberi chikuwa chekwachizaza zviri. Pamusoro. Muri kuona zviri kuita here kuti varabe vari pasitendi pacho. Awakawaka pamwe wakagara varipo. Hazvimboitiba. Imimi mai hamutaurira because muriwo mukadzi. Dai makauyawo nenyu 4. Munoda nhasi muri zvawadzingwe. Kubatsirana maiyo. Sanzo haridzo nemashizha. Rakadhonza nemashizha aro nemasanzu aro. Saka tiri kuti sanzu zverakadhonza. Dai imimi nhasi muri makadhonzawo sanzu. Nhasi munodai wenyu munodai muri kuti ngawadzingwe. Isati vatati ngatidzingane pa. Ndinawo wana. Ndinaye mwana asina kutsarukana kuroorwa. Asi vana vacho vakadini vakasumuka. Wakabereka. Vakatsvaga dzinza rawo. Saka iwo ngavatsvage dzinza rawo. Akutsvaga ngavatsvage. Izwai mbuya tikubatsirei. Tikubutsirai mbuya. Imimi mbuya hamusi wekwachizaza. Muriwo muroorwa kwani? Kwachizaza. Uyu mwana wake asina kufa. Adai nhasi atoripo. Ende ndiye aitomirira vana mukomawa. Mubona? Disadvantage nevakomanawo ndeyekuti mwana uyu akabarwa ndibaba wavo namai wavo akafa. Dai mwanayo aripo ndiye adai ari kumirira vana mukoma. Ndiye aichengeta vana mukoma wake wana wamai wake. But awane disadvantage yekuti hapana achawamirira ba because baba anga akawamirira hapasina. Muning'ina wavo aifana kuwamirira hapasina. Mai wavo hapadiri hapasina. Saka isusu secourt we don't take advantage of that. Because considering Mirai, considering time you agara pauri kugara. And the fact yekuti wadini wakawaka. 93 hati nhasi mambo ari kutaura imbonyarara. 93 hasi nhasi. Makadi uripota una mambo muna 93 mai. Kuti munhu andunzira nesanzu rine minzwa pamusha pa. Yaitongwa kuteka dara. Tinotonga iye wana wa last. Zviwangu. Wakomana tu akapewa hana pressure. Okupedzesera ngaakompromise. Tiri kuti isusu munozwa poinda Tiri kuti isusu hatisi kuti imimi mune nyaya. Hatisi kuti awana vari kugona. Hawana nyaya. Aiwa. Tiri kuti singatarise nyaya. Tonoti at the end of the day tinobuda nechipi chinoita kuti vanhu vagarisane zvakanaka. Umwe naumwe agarewo paanogara. Andizo. Because iwewe kuti kukuzwa wagara hauna chengetwa ndibaba wako ndimai wako handi kuda kwako. Andizo. Situation inongodi inongoitika asi hazvirevi kuti unofanira kubva waurawo.
ukazi mai yako akati babako handimuzivi bvazi ngaafi aiyo hakuna une right to life so right kuti urarama zvakatonaka anditi asi chiripo ndechekuti ka ndazwa wamenchena futi mukomana nyaya yataura yekuti padongo rasekuru rana sekuru pane pataura nyaya yekuti kichena rana sekuru nechi iri paland iri kuafectwa neclaim yechi yevakomana handizvo zvataura inini ndepababa aizotaura kuti sekuru mwana wamukoma akavhunza kuti postendi apa pakaiwa kababa ndopandiri kutaura ka handikamona point ndiri kutaura ndopandiri kutaura kuti uyu pamenshonwa nyaya yekuti chii patori nematongo ekwachizaza ari within chii area iyi iri kuclaimwa nechii nevakomana ameno ipapapo ndipo takazwa kunga tiri kunyatsa kuclarify hapana matongo ezisachi pane chii pamba paigara baba namai wangu wedu isusu pamba paigara baba izvo mangotaura zvezvo pamba paigara baba nani namai ipo baba pasina matongo bakanoti pakaita matongo but what we are saying tiri kuti isusu paigara baba namai ngatiti for now ngekwachani ngekwachizaza imimi kwamuri imimi kwamakagurirwa handiti umwe naumwe anodaidza zita rani rababa wake reikoko kwakadii wakagurirwa asi awa wari ndo kune chichemo chechi charachizaza chokuti paigara mai nani nababa apa hamukwanisi kupatora ndekuti ndepani ndepachizaza nekuti ndo paigarani baba hamukwanisi kupatora ndimbotaura mupashoma right ipapapo pamunda iyoyo yakapegwa kuita irrigation munda iwowo saka wanga uri muzita ramai saka effort yese yekudhonza nekusenza kwese ipo pari kutaurwa ndisu takaita mapayments ese ekubhadhara kuti zvinhu zvinge zviri panzvimbo ndisu takazviita ipo papo tiripo panguva yacho tinokwanisa kunga tikufamba nemhuka isiyo handiti ndoda kunzwisisa pauri kutaura kana uchiti stand iri kutaurwa munda wakutaurwa uri muzita ramai ukarimemba tabvunza pekutanga kuti stand iyi pazogara mai pamai muchigara iri muzita rani munhu akanga atsvaga handiri mungada iwe wataura iwo kuti kwese kwamazoita kune irrigation nechiwo kuri muzita ramai ndipo ipo papo ndipo ipo papo handisi kuramba izvo ndipo pandiri kuvhunza kuti pauri kuti apa zviri muzita ramai ndepapi pari muzita ramai inyaya yeirrigation yakajoina mai ndiyo adaidza kutsanangura saka irrigation hainei ndio munda wacho iwo but mai ajoina irrigation chete asi kujoina irrigation hazvimuzi kuti ndiye hamudzi wemunda imembership chete haana kuya nemunda kati akasvika munda uripo taura tizwe pamusoro ichimbotauriwo pamwe inini issue yatanga ndakazofonera sekuru wavo mukuru ndichitaura nawo toti ndo dambudziko ratiri kusanganidzana naro sekuru wavo akandipindura mashoko ekuti iwewe uri chizaza shuwa wazukuru awauri kutaura inini ndinowaziva wana waClarissa asi inini sekuru wavo ndini sekuru mukuru asara mudzidza rinini dai waikwanisa kuya ndiri mupenyu umwe neumwe ndagona kumupa pekuti agare asi iwo inini hawatondizivi ende iwo hawatondizivi so imimi kana paine chinenge chanetsa munozobata akandifira kuna Robert Gadzani kana Gordon Gadzani ndo matauro akatongo iwe wakazomuziya sei sekuru sekuru singaziyani wazukuru wake sekuru ndakavazivira pekuti ini hanzvadzi yangu musikana mukuru wemumba medu akaroorwa kunyanga patombo 1 saka patombo 2 pana Gadzani umwe anogara ipo papa ndipo ndakachienda ndipo pandakatorifewa ndatoenda ndiri kutonotaura issue iyo iyi ndipo pandakasvika ndikanzi ayo iwo warasika pekusvika ndiwo akatondipa nhamba dzasekuru iyo wavo kuti chitaura neuyu paissue yako saka Robert wakazomubata here Robert ayo akati nhamba dzake handina iye sekuru wavo nedza Robert nedza Godi wacho inini handina asi wakazoona ugara ipi uyu akanzi mupurisa ari kuHarare Robert akangonditi mupurisa kuHarare aiwa ini wari yangu zodiripi kuti wari yangu ndekuti information yawaenda kotsvaga was it necessary kuti uende kotsvaga iwewe nenyaya dzana baba yawa
Ayo ni ndakanda kuchitsvaga through kuti isusu panoitika dambudziko pachivanhu chedu. Intention yako yawanga wakufambira iwo vana Gadzai yanga iri iyi. Yanga iri kuti ukasvika nana seko kuti uya mutore wazukuru wenyu ndio yanga wafambira. Ndiyo chokwadi. Saka ndo kuti nyepera. Amtora nonyu kuno. Isusu atichagona kugarisana nawo. Saka wakomana imi mukwana sekuru mambo ende. Bwana sekuru no takanda. Atitori kwa mama. Tototenana sekuru. Right. Saka imi zvatakuita. Endai motora wana sekuru wenyu. Wana sekuru wenyu muye mugare pasina na chizaza. Then maita wana chizaza kana muda kuti kubatsirei kuchite way forward. Tokubatsirai. Because issue yatisi kuda ndeyekuti yes it's an unfortunate situation. Yekuti makangotagurwa pamasvika pamagadzikwa pamakagadzikwa. Chekuti muiti hapana kokuenda mudi futi. Amuna. And time yamagarapo yakadii futi. Yakawaya yakareba. Asi awa wana chizaza they've got right to their land. Land ndiani? Ndeyawo. Asi pauda kuti pachionesane nekuti iwo musvike pekuti munowirirana. Kuti woitawo sei nemi. Andizvo. Asi pane zvimwe zvinhu zvirimo musha zvisiri clear zvatuti hamufani kuita. Because chikuwa chakasiwa ndibaba handiti imi mamukwirimo. Musakwiremo. Because handimenyi. Wana chizaza ndio anoita sei? Ndio anokwira. Iyi nyaya yekutorana mapisi order nechii zvese hazvishandi. Because at the end of the day munongopedzisira musatauri mese musikataudzane. Asi masolva problem here. Amunosolva problem. Because chiripo ndechekuti muda kuti mimi pamurugara handiti mupiwe mvumo yekuti mugare pachena zvakanaka muchigara zvakadii zvakanaka hondo yodii yopera. Awa kana paine pauri kudawa handiti waniwo zvakuwanetsa kana kuti kwavari kwacho nzvimbo yachi yadiki handizvo uitawo zvaunoita simuchidii muchiwirirana. Because nyaya yawo chaichaiwo iwawa handiwo yaifanira kunge achigadzisa nyaya iyi. Nyaya yaifanira kunge achigadziswa ndibabawo. Babawo ndiye yaifanira kunge akasiya akagadzisa nyaya. Noti iwo kuti watange kuigadzisa. Chakamboti baba wakatadza kuigadzisa chii? Chaunofunga kuti iwo unokwanisa kutanga kuigadzisa iwo. Iwewe chauri iwo chakatadza kuziva baba akaita nyaya yake chakatadza kugadzirisa. Chaunofunga kuti iwo ndo chagadzisa chii iwo? It's not easy kuti ungosvika kuti murume mukuru akadai so kuti ibva pakagara. Enda kwaunoenda. Pamwe pacho pauda compromise. Handiti ngataise situation irichi iripo. Toonesana kuti awo toita sei uyogarawo sei ugara sei vanomugarisana zvakadii zvakanaka. Awa vakomana va they in a very unfortunate situation yekuti kokutangira chaibva vadii hawana ba. Ende pavari ndipo tondo kumusha. Handizvo chakudiwa kuti mwana chizaza handiti mwana chizaza imimi chigarai pasi handiti moona kuti pamuruti imimi apa panhu apa padii hapaiti kuti mutore mwataurira kuti apa paiti handizvo mogurirana moita zvakanaka. Awa moisawo kana kuri kuwaisa kunze kwemusha moisa kunze kwemusha umwe nawo moita zvake zvaro. Asi zvakuda kuti muite sei muwirirane noti zvokuramba murikubva muchiendesana kukoti muchiendesana because koti haina chinokubatsirai. Koti inongoti pana winner na loser. But kana paita winner na loser masolve problem here. Because every day muri kuonana every day. Andikona ende mbuya chanduda mbuya kuti mimi mbuya munofana kungobheva semunhu chii mukuru. Kuwa maikuru pamusha handi kuti ndo wakutonga musha. Ungaita maikuru asi zoti wakaroorwa futi. Zvinoitika kuna mai ini zvinokasa kuti kwauri handizvo. Saka noti maikuru itatora that motherly chii handiti kuti ndini mai wowaka yekona kuti mai wongotariswa kuti wangu aiwa wako anozoitirwa izvozvo. Put yourself in the situation yamai wawa kuti wauya newakomana awo wana wandauya nawo ndimi mauya newana nhasi unowana yawozi ngawasumuke pawari pawakawaka ngawabve maiita sei maidii. Saka ngataise masaidzi ese tisvike pekuti tione kuti tibatsirane. Vana ini murutara nini?
vana kuti ndayani vana vanoenda kuna baba wavo vanenge vasiri apoba but wamuri kutaura imimi kuti aendese wanawa kuna baba wavo ndiani makatadza kutaura murume wenyu because izwai buya akauya nevanawa handi wana wenyu ba akauya nevanawa murume wenyu vatiza imimi nekushupa kwenyu vatanga kugara kena mainini une wana wake 5 imi chakatomoto murume akutize ichi atangogara nemunhu une wana wake 7 kana ndimatobvunza mimi mbuya kuti alright mwana wadzingawa ndimakambaonza iri papo munopindura muchini imi musakokere wana kuti wana wanogara ngaende kuna baba wavo ngaende kuna baba wavo aiyo that's not the issue. The issue ndeyekuti imimi mbuya anditi murume wenyu amaitata nayo magumbezi ndiye akukonzera kuti nhasi muye kuno kudare muruzwa mbuya angasina pfungwa murume wenyu wana hawana zvaruziya angasina pfungwa murume wenyu ndosaka makazoenda kumutora akufa asugara nemi ndo panouya pazotora imi mutoti takamuiga makamuiga asi hamuna muchengeta waichengeterwa nevanawo momira pamoti ngawaende kwavo ngawaende kupi murume ama musikachengeti kotora murume apa deathbed motoya modanda panapa takazotomutora pataikomuiga kwezvo angari mupenyu achada chingwa netima aidi mutengera anga ambotizei kumba kwenyu wakambotizei kumba kwenyu angakutera vana vakura zvavo kutera vana vakura vavi ndokwakuine tii kana tii iri kupikwa zvinobikwa no musa izwa izve kana uri mukadzika mumisha umu mamunoroorwa wakadzi mune waridzi wemisha saka musasvike mumisha me1 motonga misha yechi ye1 endai moti masvika musha me1 zvininipisei moita tsika dzeimomo mumusha imomo mukati mimi varume wenyu makuataura zvokutonga misha yavo aiwa ini nditoexpera kuti pabada wana gwiriri panapa waripi wana gwiri wanadzani wana chizaza wana chizaza waripi right awari apa awa ndo vanofanira kwakagara pamakagara apa imi makagara pasi imi makagara pasi ndati pamakagara pacheapo paifanira pakagara wana chizaza imi makagara pasi asi kuti imi mwana baba wagara pafloor imi ogara pacheya zvatondirakidza kaunhu kenyu kamwinako mutonga musha mutotonga kuti ngawaende awo ndiwo waifanira kutaura izvozvo waifanira kutaura kuti wana ngawaendawo ngevarume vari apa not you imi muita shanje dzenyu dzamainini murume wakatotonhesa munhu wakatonhesaka usekashanesa chi chataende kutonhesa panext door achisiyayo chi saka lai nyaya iri apa inimi chizaza muruti chizaza aiwa musa toda kuti issue iri apa handiti tiringoda issue iyi handiti kuti issue imuwana chizaza muri kuti iyi chete ndo zvanuda chete zita ndokumbira zita saka isusu takuti imimi wana baba handizvo imimi wanani wana chizaza handiti endai back munogara pasi nechi nevakomana moaonesa zvamuri kuda imimi wanani wana chizaza munuzwa poine ndozvataura right then madaro handitika musaende muine pfungwa yekuzi ngatidzinge ngatiende kuwadzinga aiwa because makatadza kuwadzinga mukoma wenyu mimi aripo chizaza akaunza vanhu ava musha menyu ndiani ndichizaza akatadza kuwadzinga imi mukatadza kuwadzinga ari mupenyu ndambobvunza kuti what was the secret behind yekotora wana nemukadzi ukokuya kuisa mumusha hapana ari kuziva kuti chii chakaitika ende kuti tezvara achizouya uko achibva uko achiuya achirovera hokoko what was the secret mukona kwandikuezako right ndosaka ndati imi mwana chizaza ndimo waridzi wechi
wenyaya chiendai muone zvamuri kuita nechi nevanawo asi chandiri kutaura nechekuti vanawo musavapondere pai musavapondere musaki chiendai imi daidzai vanani wana sekuru handiti wana chizaza magara pasi newana nana sekuru handizvo muonesana zvakadii zvakanaka chandiri kuda kuti pari kugara wanawa hapafaniri kudaidzwa zita rekuti chizaza ndozvandisiri kudini izvozvo izvozvo handisi kuzvida pari kugara wanawa umwe naumwe ngadaidze paari kugara nezita rababa wani wake wana sekuru pamuri kugara nawo chive hamautaura wana sekuru taurai wanawa chokwadi umwe naumwe azive kumusha kwani kwake you be surprised pamwe apo umwe anobva atoenda kumusha kwake akamuzanitwa ndo zvatoda kuti nyaya ite sei igadzisike zvekubarika izvo don't worry about that barika ragara rakadii rakadaro imi mtuto anachizaza ndimauridzi wemisha handizvo chiendai mogare pasi newana awa nanani nana sekuru movha maita zvamunoita then mapedza you let us know kuti tasvika pakati ipapa mune masvika isu kana tawirirana wanapo toti yes asi kana tagunun'unawo futi toti gadzirisai papi zvinhu zvofamba zvakadii zvakanaka imi makomana hamusiwe kwachizaza izvozvo ngazvigare zvakadii makazviziva hamukwiri chikuva chekwani chekwachizaza zvamuchataurirwa imimi hamuagiwi nanani nana chizaza muchabatsirwa kuti pamuri kunogara mugare zvakadii zvakanaka pasingadaidzwi zita rekuti chii chizaza titesei chitendai modzoke hatiriba munhu anouya kudare aine mweya kuti ndida kohwina kunonga hauhwiniba basa redu kuno kutire kugadzirisa tinoti mese mugare zvakadii zvakanaka because considering time yomagarapo itime yakadii yakarebesa zvekuti munongozi nhasi chisungai muende aiwa no saka matiba yes bam Pamusoro mama. Yes. Ini ndiri saduri. Muri yese yewa. Waberekwa nehanzvadzi yababa wangu. Okay. Saka baba wao weawa. Amudedza kumusha. Ndikati Lazaro yakuno. Zvauri kuita kumusha kwako uri kuite. Akati sekundare. Hai. Ivana zomudedza kuti zvakare. Lazaro. Wana uri kuva icomplain apa. Wana wana pekulima pa. Uri kuzvifambisa sei? Ndikanzi sekuru. Handisi zvacho zvakandidaro chi. Mambo munozviziva mumasango matinoenda umu. Wasikana tinosangana nawo. Wanotipa zvakaoma. Saka ndo zvasangana nazvo vani muzukuru wangu. Saka chokwadi chiripo ndechekuti uyu mukadzi ari apo muroora wangu akatanga kugarepo mu 1973 avakauya 1980 what 81 tarisai difference yacho kuti zviri kureva chii endi mambo anine chekutaura chakawanda aiwa ndosaka ndati chii sekuru ndosaka ndati sekuru muripo handiti chitorai newazukuru wenyu ava handiti moenda pai paground mosvika muhamabatana nechi newana ava moaonesa zvamurudini zvamuruda kuti zviite sei zviitwe so that wana wenyu wabenefite zvamuda kuti wadii wabenefite uyu mukomana ari apo ndiwagadzani ndianiko pastor ndopi ani pastor hapo right pastor ndiyakawaka pamba akanditaura inini mazuva afa muzukuru wangu ini kuzisekuru apa ndakaukira baba namai avo izvo zvadare izvi ndina nechekuita papanapa ina isisitendi yangu aiwaka ndosandati sekuru takutodzoka mashure chiendai mogare newana movataurira izvozvo zvakataurwa nechii mukoma napasta aripo aiwa chiendai izvo tataura chiendai mogare pasi kana muri kuda tsvimbo yamambo pamunoita meeting yacho tokuunzirai tsvimbo ipapo tizoda kuzwa kuti masvika papi then isu tozoita conclusion after maita izvo munee maita
It's not about issue yekudzingana chete kana kuti tidzingi. Yes, ngichienda ini. Mozotitaura kuti maita basa changamira. Right.